Ndeipi? Samura sendara. Hapana mukuita sei? Hapana zvivanika kamudhara munene mushengenero nengawandisa musoro. Ndototi vajita rakatoti nenene ngambokadwa mukati painenge iri yabho yakana rakaendeswa saka haisi dhenja bada kusibo futi kamudhara wewe. Wakaenda lini je? Ndaenda munana October. October 29 October 2021. 2021. Inda wakaenda ujeri ichi changwaita? Nana rwaka theft mudhara. Ka theft chi? Akafoni mudhara. Kupi? Baba randipedi baba. Warera munhu padeni pake? Kwete padeni pake muhomwe. Munokuziya? Ndasikazonzwe kuziya. Okutadza kuziya kuti asongawarowa nemushengenero. Chinja usikano basa kamudhara tete kadhuluka techitsomwa. Kadeta kutofunga kuti ndaana tsomili. Kada tsoma mudhara. Pamusona kana ziso racho mudhara kana takapinda Mbare takapinda Tyre takazopinda munozi muwaya. Saka wakapika mwedzi mungani? Ndakarova 3 months mudhara ndandiri paRemand. Hauna kuenda ujeri? Ndaenda ujeri ndazoendepiwa community service. Community service. Wakanzi withdraw? Pambare court. Wapiwa how many hours? Wapiwa 100 hours ndakaipedza. Watopedza? Ndakatopedza mudhara. 100 hours matizi. 1 week nematizi. Community service unenge watotongwa. Unenge watotongwa. Mutongo unenge watotongwa vanhu unenge watonzi tikunzwire tsitsi tikutongo chibaba. Inyaya yemutoriro kai? Hai haisi nyaya yemutoriro. Inenge iri nyaya yekuba. Tikati mutoriro ka kunenge kukunyepa because mutoriro hauna kumbonyorwa kunzi go to stealing. But vanhu vazhinji vanorova mutoriro vanoba imbavha. Iwo wakaba because waida kurova chidhululu. Ndaida kurova dhululu. Saka iwo unozvidzokerera here futi? Nini mudhara ndabho. Kune nda dzine masuru. Dzine muswe dzototi ndakangonzwa munhu anotaura kuti mazhezhe nomutaura kuti mwana wamai mborwa Roddie wakaenda kwako. Asi wambosungwa kudhuri before kana kuti yenge zvikumboenda kuna Nyado kana jeri? Ndamborwa kahuma 1 week 2 weeks. 1 week 2 weeks. Kuridzi? Saka wakutokuziya watomemba ikoko? 3 times. Vanogava jaira gate life mudhara tinowanika tumaincident tukaita saka inda dzacho adziite? Adziite mudhara yacho wakaiputita senotanga achema waidzvanya kuti swii badi. Saka wanga wakapfeka hembe dzako dzekumba vano dzeko? Ndandakapfeka makaki eko. Asi dzeanenge angori madhende? Madhende mamwe acho unopiwe iri nano gauro unopiwe imwe inenge iri nano inenge iri bhoo. Ko chikafu? Chikafu ndochicho chamwe muchipiwa pamuchabhera chichi. Ndechipi ichocho? Dzakaita sana beans, machanzi, porridge, spinach, inenge ine supu yeblack tinosangana nehozhwa imomo mudhara unenge wakatenga. Unogonasangana neshizha rese rakaposwa nebanga. Kasi Chodza wambobaya kuidzira? Handakaenda kumanje. Shizha rinenge rakadai so rakakura kudai so. Maitimbonzwa nyaya uyu. Saka shizha rinenge rakakura sei? Nerakakura so. Neitonzi nyama iyoyo. Riri shizha kudaro. Wopiwa porridge isina shuga. Wonzi aiwa shuga yako wakadya kudhara. Wafanira kutungamidza. Morariswa na 3 o'clock. Masikati? Masikati. Mopiwa sadza rekudya na 2 o'clock remanheru. 3 o'clock makurara. Na 4 uchabvumidzwa utaura. 4 o'clock makutonzi hamwana mukuita noise. Saka pane vamwe vanokuziya here wakaoneko? Vanokuziya varipo. But vasi kusaidi vanogara kusaidi kuno. Vamwe vanogara kuna mamajubheki, mana Tyre, nana Hwezha ndakavaona, Hwezha kusero, Nito kusero. Na anoti Mado here pakona. Mado wakamboenda? Mado asati adzoka anenge achitiripo. Mado akapinda izvozvo? That's asiri kuoneka? Saka asiri kuoneka napedza vamona musiyo. Tatomutora video mai manje. Handokwaari ikoko. Asi Mado akaita sei? Akati akaita sei? Mado aiti hanzi ndakanisana naZe1 here, hameno zvavakaita anaitani here. Handazoda kunzwisisa nyaya dzacho semunhu. Zewa ndiyamufungisa. Arikugara padimba. Arikugara padimba naMado Ze1.
uneza neroja uri kusungisa uramba chigara patembe iwo uri kugara kumai manje pamukwesha penyawo pamukwesha pedu iyo ningi comrade Kudo chichako Murehwa ndiBangulezi uyo anobuda mavhidhiyo anofamba anotonga kamena alright ndibamudekezi minga saka ungaite futi musikanzi wakadaro here gore nini zvekudara chamusikanzi yakadaro handiite because musikanzi yakadaro ndakaona painorwadzira painotangira kurwadzira nepainopedzisira kurwadzira pacho but apa uda mushengenene futika mushengenene uka chipo chekuti wakamwa hwahwa wakadenwa nemunhu unenge une chiki dzakawandisa kana uri pamushengenene unenge une power rakawandisa zvekutoti kana wrestling cheche unenge uda kutorera munhu sure pasi akada kuitira mafanisi nokuonda kwawakaita iwo aiwa atoita kutongoti unenge wakusaiza bhonzo mamonya matete mayonoro wakadzokera kuti mukati nimbotiraya kubayabaya nemabhonzo angu andinawo kuti nimbotiraya uda kusuiza kuti ndikukwanise kupurira because zvibhakera zvezve makasa apa wakakwara kubva asaida apa pandakakuzvuka muchigumbagumba chedu kana chifamba kana chakamhanyiswa chikaroeswa mamabhreki asiri right inosvuka mukati memabhozi memunesimba gumbagumba chicho chimotikari chaicho chinoendesa mujeri chegreen cheche hauna urohwa here handina urohwa neshuwa hauna urohwa here handaurohwa kwauna kubvutirwa here akunaki iyoyo mudhara ndo yandakatoramba inoitwa kuna vanhu vanoda 2 mistereki vhista rangu pane pari pamutabhera mudhara vhista asingapotse everyday panongonzi foreign chikafu nohandaenda ipapo nonopiwa resheni yangu nokwana bhozi nendisikaaipiwe sadzi rakawanda panangana chiti foreign mutabhera zvine chirei vanongatezoti garei pasi muri mulaini kuti vakwanise kupa chikafu muchibuda nelaini saka iwo wakada kuda kuita zvekukara ndopauri kuzorohwa ndopavanokutsikisa tsvimbo utsikisa tsvimbo kuzvire kurohwa pastetsoka nebutter stick wamborohwa here nini zvangu asandamborohwa netsvimbo but usadzokereka futi kudzokera mudhara zvinhu zvakanyora zvekuti unoti ndoda kudzokera kuchipatara hazviite but zvinogona kungosongoitika haone mistake yo but inini handizvitasiri muupenyu hwangu kuti handidi mistake yakaita seiyoyo zita rako nenzani nonzi Sheldon mukwesha mwana wani ndimwana wachale mukwesha the late chale mukwesha dai baba wako aiziva kuti unorova mutoriro mufana wangu dai wamuka wambokumamisa vaindorova nemainasingaiti handiri ndiweka unorova mutoriro patembenyu ndine wakatanga semutoriro ndakaungoreswa 1 puru semunhu nandidhako zvangu nedoro ndakatomwa doro ndinovhomita ndo zvandakasiyira doro kasi ndakarova madrugs handina kana chinokwanisa ita sei kundiafecta but kudhakwa kwekwe nendakaita sei nendakadhakwa ndosaka ndakazomanyira zvangu kurorwa dombo chete ngoma handini mapiritsi aya handini nongorwa dombo chete dombo ndo krista ndo krista ndochamba ndochendorova ngoma chi ngoma iblonclear but noziva kuti pane vanhu vari kupenga nedombo iro wambozvinzwa chinoitika kuti vanhu vapenge nedombo vayavaya munhu wekuti anenge akurota achifamba zvakafanana unogona kungorota shumba wakarara wotanga kuona shumba uchifamba nekuti unenge wagarisa usingaite sei usingarari saka ndopaunotanga kuti andiri kutsomwa bhozi unenge wakutiza shumba irichi yauri kurota uchifamba iri kumashure ndokutsomwa kwacho vanhu vanobva kuti kwakupenga saka wakambotsomwa here nini kutsomwa zvangu ndinotsomwa but hakusi kutsomwa kwekuti kutsoma ikoko kwanei nchiita wambotsomwa neiwe ini ndakambotsomwa ndakambona tanga kuona nyoka naruva rinonzi red heart reri akudhara ndakatanga kuona maandakonda
handina chimimba ndati mutsomili yacho handakupedza zvakanaka. Chichakaitika? Ndangoona zvima ndakuonda tonge pakufurudzwa moto here tasese zvoti zvezvangu unonga kuti apa pada kumborara kunoita kana 2 months sina kurara. 2 months? 2 months sina kurara. Uchingotiza chete? Kwatositiza. Umene zvaunenge uchingoona kuti magairomu munhu akangotanga wakwenya shaya kubva pakundireva akatanga akadaiso pasi bvati mene zvakunitaurira kuti handwe mutoriro ndoichichichi timagairomu tinoiti wawandisa. Kufungira vanhu? Kufungira vanhu. Kana muchiti zvimba zvinenge zviri izvi? Kana chiti zvimba kurwadziwa kugodoka kwekwe. Saka mune muda kuita sei kana wati munhu zvimba iwe? Tati iwe zvimba iwe zvakuenderana kuti situation munhu zvakamira sei kuti pane munhu ada kubirwa here kana kuti munhu akuzvimbira zvinhu zvako here. Saka zvinoenderana kuti munhu ari kugodoka nei kana kuti ari kuita sei. Saka zvimba iti pakawanda iri pa 2 types. Zvimba yekuti ari kurwadziwa kobva kwaita zvimba yekuti arwadziwa abirwa. Mubira. Saka vanhu vazhinji vanorwa dombo vanoba? Yes, vanenge ari machinzi ma-orchestrators. One orchestrator. Right. Apedza ku-orchestrator uzoita sei? Obva ku-calculator. Obva uzokuponchulate. All right. Usaka uri orchestrator? Yes. Kumana? Orchestrators. Oh. Calculator obva kuponchulator. Saka kana waponchulata ndokuzonopiwa mari yacho zvitsebo. Ndopataita kuti munhu iye anenge avarairwa zvoti dhiri ratofa watowina dhiri rako rangodaita sei rangoda kuita. Kana watorwa munhu musaizi watoorchestrata munhu wako wakutobuda kutoita sei wakutoenda. Musaizi chii manje? Kupinda munhu mumwe because chincheche munhu anenge ari fast yekuti ndokona ngokuti ndara ndipe foni ndambofona ndokona ngokufunga kuti kutotaura kana nemumwe wako obva utomutambidza foni ndandapenda kutoorchestrata. Maita bo. Watunonzani zve? Sheldon Iri bo.